Said breaking news, Senator Jameson Timba and the remaining upward of 78 members will spend 7 more days in pre-trial detention after the magistrate postponed the ruling until November 22, 2024. Sana pana mashoko anorwadza vanhu avari kuona kuti vakomana vari kuramba vachitenderedzwa vachitambudzwa nethe regime nemacourts vachiitiso ma-ups and downs, mabail ruling avo achingopostpondewa, mamagistrate achingorega kuuya kukoti vachingoya achingopostponda zuva remutongo. Aiwa vakomana ava muzuva ranhasi varwadziswa zvekare. Sana pana mashoko anenge anyorwa panapa nodobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda paendo Citizen Coalition for Change verified account yamuri kuona nyora vachiti. This comes after they've already spent 152 days in pre-trial detention, with their total time expected to reach 159 days by next week. The continued persecution of innocent citizens is a stark reminder that this regime is heartless and shameless. Justice is delayed, is justice denied. Ndo mashoko anoda tokuno Citizen Coalition for Change vachiti aiwa kudhilewa kuri kuitwa justice yavo zvinoratidza kungoti justice iri kungodhinaiwa. Vakomana ava vari kubatiwa zvisina kunaka. Vakomana ava vanozikamwa kuti aiwa havana mhosva, ende nyika yese yeZimbabwe inomira kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe amboya achimboadresa nhau iyi vachimbozivisiwa pamusoro pevakomana ava. Aiwa vatiri kuona kuti varamba vachingotambudziwa vachingoshungurudziwa. Vana Amos Chibaya varimo musungwa imomo, vati mhosva yavo chaiyo igara kutsvakiwa inoshayikwa. Mashoko anobuda achitsvagwa paHindu Citizen Coalition for Change vachifighta for their own identity vachiti aiwa these courts vakomana magistrate vari very corrupt and brutal, they must be removed. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndina comment section medu tudze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.